Esito yakachiundurwa mushure mekunge vakanga vakireima wheelchair yaGreatman vachiti ndovakaitenga $25,000 vachiti izvo ivo ndovakaishandira ndokuona vanhu vaya vachiramba praizi yavakataura uye nedhirizeni wai vakazvitaura kuti vanhu vari kuvabvunza kuti makazvitaurei ndokuona mumwe achiti yapakaipa wheelchair yaGreatman yakaita 25k kamai kanosona mabhodhora akachai mai avanombuda kuignoa hei saka munondiudza kuti wheelchair yakabva kunyaradzo yakachipa kupfuura yebluyo nekuti yenyaradzo painenge yatodhura inoita 1.5 ndasare ndangu Greatman dzorera wheelchair yebluu kuvaridzi vayo ezvi pana wowisha anga atodhoneta futi zvaakunzi ndini ndakatenga ngaatore kana achida ngaasati nyaudza ari kuda kuti Greatman amubatsire kubhadhara zvikwereti here angavatisiye ko kuzotaura kuda kumunyadzisa here saka uri kuzvitaurei wabvunzwa nani kwacho waive wakumbirwa nani maititi kuraiwe zimino risina muvharo zvapinda papi zvauri kuwavata izvozvo chisoro endaka unotora wheelchair yacho ugaremo iwe there are so many angels out there nyangwe dai wakaregera paingotumwa imwe nedenga and pamwe dai achitova ne more than just a wheelchair maybe ndovakatomusungira makomborere kozi ono dzacho yacast iwe haugone kubatanidzana nevamwe zvakanaka unoswera yacho weyowehowe get away enda unotora wheelchair yako uone kuti anoita 2 minutes asina here or do you want us to get you a new one ugare kaiwewe zibenzire munhu mara patsetsetse wanda makambani asingavape maendorsements mai ava is all this necessary naimi why embarrassing the poor guy like that kuata theGreatman vasadaro veduwe anondwa sei munhu wakabatsira vachigara vachingotaura nezvazvo learn to give and forget kuramba uchingoimba kuti ndaakapa nhingi chakati zvinoreva kuti wakaitenga loyalty yemunhu but haana kuzoita dance to your tune therefore you feel indebted nemunhu iyeye anokukwereta according to your heart saka zvine basa rei akakambwa aka haana kupiwa nenyaradzo here maitanatswa ava ko ndozvadiko ko kungobatsira makanyarira nhaye $5,000 so that wheelchair inotopinda price yemotaka I unfollowed this woman anonyepa magonyeta aripi shopu yekukadoma yemashoni yekudema skisin rooms inobva pano kusvika kwamutoko yakapera here shopu yafifi ichiripo here after the wedding waiti I don't owe anyone anything heli vachimwa mahenesi on our expense nemari yezvikwereti uyu for me no blas kufumuka uri kambwa iwe saka ukuzvitaura kuti zviite sei saka uchaita sei naiwe yes so don't mind respect for this lady until she crossed my path from around some people get away with things enda unotora wheelchair yako zvatotanga so aiwa bodo zvaakunyanya wanga ubatsire vanhu kuti uzotaura wai ndichidaro iwe wakabatsirwa nevanhu vangani vakasakutaura kakadzi kanonyepa ka 25,000 or 25,000 rands inoita around 20k marands not us I bought one for my boss mom in 2014 kujoni uku iwewa maititi naoli namakangofanana you help people and still want to talk about it you are not complained like really why tell us zvese izvozvo kana usiri kubatikana uye kana wakabatsira munhu unozvitaurirei so you think it's okay kuti kana wakabatsira munhu unofanirwa kutomuita muranda unoshaya nokubatsira nenhau yemukanwa yepamukanwa pasingamharwe nenhunze learn to wear your words usati wataura kari kutsvaga kuti zvinzi anorira this is just wrong don't let people feel bad after you give them something by keeping on mentioning nezvavo kuda kuti tiite seni information iyoyo zvatanga like kungomupa kuwakaita mari pamuchato akakanwa aka enda unotora wheelchair yacho kana zvichinetsa